Right, Maurice Bob, thank you for tuning in to our channel, Bombshell Television. To celebrate 9,000 subscribers, guys. Pakaipa. Pane nyaya nayo. Nyaya iri kupisa, asi kana uri munyowani, don't forget to subscribe. Asi kana uri one of the 9,000 subscribers, ingoisa like, wobvaisa comment, handongoisa mashoutouts nemazita enyu kune vanoda kana pandinenge ndichigadzira my next video. So nyaya ndaya nayo hanzi nesi Wekukadoma caught on a camera achiita achiramba kuasista munhu airwara zvanga zvakanyanya, and I think kuna wakaenda kuchipatara kana kuti vakadzi ndo vanonyanya kuzviziva, because vakadzi kana wakatombozvara unenge wakambokuenda kana kumborwarirwa kana nemwana kana chaiye kana kuenda kuvhiziti chaiko chaiko. I think vanhu ava tinovaziva how rough they are. Saka kana urimo mucomment section ingotaura rough yawakaita yawakamboitwa nemanesi. Saka pane iri vhidhiyo randida kukuratidzai. Sa ndoita sei munhu ari kurwadziwa izvezvo ari mumota, ndoita sei zvinorema munhu kungotsumudza munhu toisa pastrecha, zvinhu zvinorema. Aiwa, but kana muneni tichibetserana nemabata uku zvinhu zvingadzi izvoni mimi mungato mugwere, but muri pabasa kamanje. Nyaya mugona maybe mugona kuzoimirira mimi kana